Mashurugu yanetsa munyika. Asi chiri kutinetsa nechekuti mapurisa edu nemasoja edu atosvikawo kuti akupinzwawo pakuti anetswa nemashurugu. Tine mupurisa akarohwa akafa. We have not seen sufficient action kudhila nemaproblems akadai. Tinozviziva kuti mabhemba, the Bemba movement, ine mashops anozikanwa anogadzira mabhemba iwayo. Why are we not acting on those people who are manufacturing those machetes? Why are we not acting on the headquarters? Takamboane chipangano, tikawane Al-Shabaab, takamboita border gaze, ike zvinoizare mashurugu. Why should we continue to have that? Iwe mkoma wangu wakanyarara. Sei wakanyarara? Tikaona amusha wapera, toza kuti ane chikwambo ndiye akanyarara. Saka tichatsvaga manje nengozi yapedza musha, tichaita gumbwa, toenda kunotsvaga ndiani toenda pasika mutanda, ndiani apedza mhuri mumusha. Ende tinokuzivai nemaitiro enyu, nokuti hamuna kutanga nhasi. Maitiro enyu tinoaziva. Zvakubatai zvinokuwitsirai muzvibhakira. Zvakuwatai zvinokuwitsirai mukurovana. Isa hatiwirirani nazvo, nada, taramba. Isa hatina dzivo nemapurisa. Hatina dzivo nemasoja. Ndakaona vakauya kuzosecha maofisi edu. Ndikati vakomana, imi munoti dei taita zvejambanya. Taida, tanzi tunoda. Tingatadza. Bata hatidi. Jambanja hatidi. Isu takamira nenyaya ye peaceful confrontation in terms of our constitution. Kusvika rights edu tawana. Takaona the cost of conflict. Vana Angola vakaparara. Vana Mozambique vakaparara. So I know a lot of you are saying, Ochamisa, ndakabvunza nema teacher. Why are you not allowing us to take my guns? Because we cannot take that route. That route is a hazardous route. Peace must be our high road. Peace must be our continued call. You cannot use violence to deal with violence, because violence begets violence. Hamuna kunzwa chirungu chandataura? Hamuwirirani nacho here? Ndoziva vamwe mune kuti mudhara uri kuti iwewe. So yes, nyaya yejambanja yatinetsa, and we are proposing setting up of a judicial commission of inquiry or a parliamentary committee to do an inquiry into nyaya mashurugu and tell the nation the truth about what is happening in Midlands, because ndokwayatangira vana kushandiswa kuparadza upenyu nokuda kwekuparara kweupenyu vasina means of livelihood. And ndoda kutaura panyaya mapurisa nemasoja. Isu hatina bakatwa utane mse. Isu hatina army atiri kuda. Our army is the only army we have, the people's army. Chatinongoda chete kuti salutai unenge asarudzwa. Chero ari tezvara muduku bvuma ndiye mukwasha waupuwa ipapo. Ndosaka tiri kuti aiwa chishuwo chedu kuma security forces edu kutoremekedza. Indroziva capacity yanayo. Mashurugu haite problem. They've done so well as our soldiers in Kosovo, in DRC. They've done so well in various international assignments. And you know kuti masoja wakatarisa, when they are doing their work, they do what they know best, serving their country in patriotism. Ndosaka takati masoja anofana kutariswa chikafu chavo. We must not tamper with our security forces. They must not be treated as a problem, but they must be treated as a challenge that must be helped to make sure that we have security forces that are well fed, that are well resourced, well catered for, to deal with even issues in capacity. Sezulu zakata sana mashurugu. Not threaten our national security and our ability to live as a people who are happy.